Kuma mtodya. Yeah. Motion mapeza ere muno. Imita emotion. Atire kantsumbu takanda chikandozopesa kuacha. Ngayotombo aina imwachilenge yatomboira. Wakana. Dzosere chikafu icho. Makusensena na kumateni kuna kumamato manyira uda umwati basa amusani mapedza. Aiwa dzosera ndizvo kunetsa mnembe. Amusipita basa murongo kwarira kudya chete. Dzosera izvi izvozvo. Dzosera chimwe icho. Mama dya maslice mangani? 4. Mama dya 4 saka mukudya maslice mangani ini? Nanchidya 6. Mama chidya chi? 6 slices. Asi takanzoti mukuma kwanashanda kubheka sini here nai. Saka munguva yese izvo indi muri kundibudisa budget. Indo mune utsinye kudaro mainini imimi. Nofurire saka kuti mukutoripedza kuti muri 1. Manje kana mama dya masarwa nei kuti mudye 2 slices. 4 slices ndinoza muchaswera idzo. Handizvo kudiswa budget nemunhu wandinobhadhara. Jesus! Papa mozona sadza maneno. Wait all mine na sei kuno. Nani andi? Aine. Mukusi aine akabaka sei wewe. Andi mnozotuna getsa muri kutambetsa. Kuwa mugone here anti kudzima ayi. Kungobaya apa mugone mudzima ayi. Chinyi chete ungowesta zvinhu panapa. Munenge kuti ndikuwesta zvinhu here zvinhu zvekupera here. Andili kuona umwe wakuita wekusi aine uoni zvamukuita. Kumeka panze kunhasi. Andinoka kuchitanga kusvika pano kuti zvemake-up izvi handizvide. Zvemunhu anozotoka unge kuduguda ari mupamango unenge uchida kuonekwa nani. Plus dzimwe tsvina dzinozodonhera mapoto izvozvo. Izvi zvende munogeza make-up iyo. Madhanda ndangoti hangu tungochena hangu ndichimechesa neuniform yangu. Ine zvonzwa munogeza. Jesu! Zimwe shushe. Apa ndongada kuti uonekwa. Wandorodziwa nenyumayo. Untasa kuonekwa neboys rangu. This moment that he knew, he fucked up.